Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi yenyu mkoma Simba. Naika tinofara kuonana nyama nemweya pamwe chete. Tinonzwa kufara. Ndine nhoroondo. Ndinoda ndikuzivise kana kuti munokwanisa kunzwisisa. Nhau yakaitika inhau yemusikana yatinoti Rose, sister rakapiwa, sister yakanzi Eve. Sister rake. Nhau Eve kandi yaRose akauya pano vachibva nepaBotswana. Rose aita dambudziko rekusaenda kumaperiod. Vakauya pamwe chete namai vacho. Ndofunga makatarisa mavhidhiyo edu kubva kuSlime Media muchitarisa munogona kumanzwisisa. Asvika panapa Rose yewe achizviti nini ndine munhu wandakadanana naye anonzi Ring. Ring uyu achitaura kuti Ring uyu ndiye akandibvarisa kuti nditadze kuenda kumaperiod. Mai vacho vakauya vakasimba vachifamba. Isusu taishanda dare rake rekuti mwana uyu asaende kumaperiod chimubatsira. Saka mangwana yacho takamufunga akagara almost 1 week. Ndechitu amai acho akatanga kudzungaira kutadza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Vatanga kudzungaira ndobva tapinda nawo mudare tobva tavabatsira. Rose ndobva azouya pane mukomana wangu andachina naye mwe mushikanzi aini ndine nyaya yangu yandinayo iri pasi pemwoyo wangu, but nyaya iyi handigone kuitaura. Ndakazomudedza Rose chakava chapopo tikamisa pamedia. Ndakamuti chindiudza nyaya zvikanzi inini ndine nyaya yandinayo, ndine munhu wandakasungisa asina mhosva. Zvakafamba sei? Zvikachinzi mai vangu inini vairuva mai avo. Amai acho tokavabvunza soro. Zvezvi kutadza kutaura zvezvi. Vakatangira kuhwarira pano. Tikazovatora, tikazodedza munin'ina wacho akazouya akazovatora akaenda nawo kumusha. Asvika nawo kumusha manje vakazonofira kumusha kuGokwe. Ndakatozoendako inini kwamai vaRose. Ndasvika pamai vaRose ndakaita sort of musangano, kuadresa musangano. Ndichitaura nhau yako iwewe kuti nhau iripo ndeyekuti kuna mwana wayo akasungisa Simba, akasungisa mwananzi Simba. Saka vabereki garai pasi, hama dzacho garai pasi. Mutapo ukatarisa vhidhiyo futi kuSlime Media kuti sekuru kanengu Gokwe unonzi sita kuchiti Simba ndichitotaura kuti no chigasa chivanhu kuti Simba abude. Takazomubvunza kuti iwewe unokwanisa kuwana chii chavachokwanisa kubhadha zvikanzi zvaanoda zvese kana akandiroora zvaakandisana basa kwezi ndakamutambisira nguva yangu ndiRose. Right, zvadaro ndofunga takashanda neSlime Media tichiti anga kuti nhasi akauya neimwe nyaya, next week anouya neimwe nyaya, next week anouya neimwe nyaya, next week anouya neimwe nyaya. Takaita almost 4-5 months achitaura nyaya dzake kusvika atotora nyaya dzeSatanism. Tapedza nyaya dzeSatanism tazoenda kumusha kwawo. Mama vacho vashaya vazofutawo mai vacho vazodii koko zvese zvaibudiswa pamedia zvese. Vakazogara pasi hama dzacho vakandituka zvikanzi apa mukanengwe ndiye ari kukwadzisa maproblems. Vaenda musango vachinotyora huno vakamhanyiswa nenyoka. Nyoka yakavamhanyisa kubva kusanga koko uye vari muroad vachinosvika chinopinda mumba. Nyoka chikuvadho kuti ibva yatene ibva yadzoka. Ndiri kwako ndakataura kuti inini nhau iyi maiita zvenyu maviga amai Rose, but munomuchine rufu pakafa vanhu vanokwana kuita vaviri kana kuti vatatu
kana singakanganisa vatatu vakafa ikoko. Ndichipedza kutaura munomo wangu ndakati ndaona paitika rufu ini zvindandazviona pamweya mangwana acho pakuseni kumanheri kwacho ikoko ndichibuda ndisati ndasvika munana Kadoma amai acho akabva adonha bvanisa kuchipatara ndobva asvika bva atofa. Mai vacho handi mai vaRose vanga vafa nditi mai vacho vakazofawo kumanheru mai vaRose ambuya vaRose vacho vakazofawo kumanheru ende ndichitaura navo vakandipinda bvunzo kati saka zvipa vhidhiyo zvinhu izvozvo zvandikutaura kwaenda wati sekuru kana kugokwe Sly Media unozviona. Mai vacho vakandipinda bvunzo kati saka imi zvamu kuti panofia panapa titiudzeka munhu achachafa wacho ndiani. Ndikati aiwa gasai chivanhu chiripo kana muchida izvozvo titoita nhau dzake dzodzo. Vakaratidza kutsika vakaratidza kundishora ndikati hazvina kana basa but kumapast 8 mai acho vakabva kungodonhawo ndobva vafa. Vachiviga nhasa mai bcause takangoviga mai acho takaviga mai vaRose handiti mai vambuya Rose vakabva vafawo kuma8 kuma10 handonoti vakazofa nguva bcause nasisiku ndakazofona amangwana kunzi mbuya Rose vatofa vatori mumochari. Vakati hatitoda kuona chinonzi media pamberi pedu panapa hatitoda kumboona media pamweka nemwe ndiyakutotiuraya but zvavisirizvo zvichinzi ikoko vapedza izvozvo vakuzunza vakazona nyanga muzvinhu zvayatodonha kuti vakazibata vakaipisa vakaita zvinhu zvavo secret but zvinhu zvese zvainzwika nzwika ndozvikuitika kugokwe pambao ndotopaziva pana Rose ndopazofa hamene murore yakazofawo futi papo ndobva zvamira zvakadaro kusvikira vanhu ava havachataudzana. Rose achadonhama nehama dzamai ake nekuti vangati haachabutsikana kuti pamwe satanizimini ndikuvauraya here kandi mweya wake wakanyunyuta uri mukati meusungwa pamwe ndokuvakuvadzawo here havasi kubutsikana nazvo ndozvona. Saka zvadaro ndobva Rose azotaurawo azopedza kunatiteti kuti azonotaura kutsanangura nyaya yake kuti nichokwadi ndakasungisa munhu anonzi Simba angasina mhosva ende chakandishamisa ndakazomunongedzera munhu kumuti ndiye munhu wacho but munhu uya haana bvira kundibata kana kundikonza kana chimwe chakandiita ine hapana but ndaitya kurohwa ndobva ndakazongonotsanangurawo ndega kuti munhu akandibata ndinenge. Saka batikana zvikuru kuti tingakuone sei tingabatsirane sei zvinhu zvakatirwadza. Chinhu chatinongotendawo ndechekuti Mwari vakuropafadza wabuda uri mupenyu ende wabuda neutano hwako. Tinozviziva kuti nguva yakareba wakashandirawo zvinhu zvisina basa uchipikira mhosva yeusiri kuziva ende nanhasi kana ukazvifunga kana dani ndini ndandigona kuzvitambira zvinhu zvinorwadza. Saka ndangoti tionane ndizive unonzi sekuru Kanenge mashoko yavo mumasatsana ndongokutendaiwo kamakamusundaidza kuti azonotaurawo pakatauraiko kuti zvinhu zvikude pachena chokwadi sezvo ndisina mhosva nemundakapara ndongokutendaiwo kamuri makamusundaidza kusvika pakasvika ipapo ndinotenda kuti ndizobudawo mukati mezvimbo yeusungwa ndakachenawo ndisingazivi ndiyakazviita. Saka ndongokutendaiwo sekuru nezvamakaita chokwadi ndinongotenda handina zvimwe zvandingakwanisa kuita asi ndinongotenda kuti zvamukaita makaguma zvikuru nokuti makaita zvinhu zvakanaka zvinokudzwa zvinoenderera mberi. Ndinotenda amene mukoma wasimba mungaone mashoko here handina kuzokutaura zvinongotendawo chete zvebasa ramakaita iroro zvoita kuti pasununguke seizvozvo musikana budiwo pachena nenhau dzake. ivo hama dzacho dzaifunga kuti zvoni pamwe mimwe zvamakaita here kuti mai vafe havana kuzvizinzwisisa. Ndikati aiwa mai vakarwa neshamhu yavo uzati Mwari ukaita chinhu chakaipa Mwari vane shamhu yavo yanopo kana madzimu chaichaiwo. Uzati kare kare kwaiti kana munhu akatadzira nyika kune kutadza kuzokutadzira nyika kuti
ini sekuru Kanengo ndinonovata nemwana wangu musikana kudhara munhu waijwa nemhondoro animazvinzwisaka vamwe zaajwa nemhondo kwasara musoro ndonongorumbo kuti zvibude pachena kuti vanhu vazive kuti munhu ajwa nemhondoro. Saka mazuva ano mhondo dzavako, kwane motokari, kwane BP, ndo mhondo dzavako mazuva ano, bozi mhondo dzedzi hadzichagara muno munyika. Saka Mwari ukaita chinhu chakaipa anonodzura pane chinhu ichocho, unongerekana kunzi adonha atofa. Enda mai Rosa vana kurwara zvekuti wakarwara nguva yakareba, ndakatoenda inini kurufu pacho, ndikanosvika parufu pacho vakavigwa, vakatadza pane zvakaitika zvakawanda zvakashamisa nyika yese. Nyika yese yakashamisika nazvo, but zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvisingatsananguriki, nekuti Rose ane nyaya dzakawandisa zvekuti danga aripo asikaenda kutauni izvo tamutorapa kudza kuti ndakambonorepiwa mumochari ndikatiza mochari izvo ndaida nemunhu anzi Ring, munhu waisangana naye mba mari inoita 500 pula, waangosangana naye kusango kaimba 500 pula 500 pula andikutoshamisira ndokudza izvo zvese zvandoa izvo zvipa vhidhiyo izvozvo achitozobvunzwa naRobert kuti kwe munhu aimupa mari uyu vanga vane ukama here zvanzaiwa aingoti hanzi handine mari yakawanda ende angasingarare naye ka munhu yeRing yeye taita go back sera Ring akazorwara, akazorwara aimutora ongotora Ring yake ngomunanzva kuzasi chiti takutopedza ndoengeri kudanana kwaanga achiita naRing ndozvona. Saka ndinotenda kuti wewe wabuda zvakanaka, tichitenda mukoma Robert, tichitendawo tete Tilda nezvavakaita kuti ruzhinji rweZimbabwe rikubatsirewo. Tikunzwa pane foundation yekurongwa natete Tilda, tichaisapota nenosekuru Kanengo chisawo rukuru rwangu ipapo kuti ndikubatsirewo semunhu ubori muusungwa. Rose wacho haana kana sendi takaboka pakati kana chanokwanisa kukubatsira hapana. Saka zhinji ndichangokumbirawo ruzhinji rweZimbabwe nekusapota tete Tilda, nekusapota mukoma Robert, nekusapota sekuru Kanengo TV, tese tiite chinhu chimwe chete, uite upenyu hwakanaka, utange nokuti kuya kwakaita zvakuna kana sendi kana mari kubuda kwakaita utongodzwa kune mari nyowani yakabuda zika wasati kuti zatinomira sei kana yusa checheya uzati yakamira sei kandi ubve panapa ende zvikuitenge ende paupenyu hwauri zviite zvinhu zvese zvito zvinyowani kwauri ende hausutoziva zvakafamba sei. Nanhasi mwana mako ndikuziva kuti hausati wagutsikana kuti wakatobuda mujeri kana ndikutofunga kuti pamwe ndakambonzi chimboenda uzodzoka handiti saka tinotenda. Saka tichaisa ruoko rwedu ane tsitsi neanonzwa kuti ubatsirike. Ndizvo zvose kutendawo nezvamunenge makwanisa kuita izvozvo ndatendawo. Saka tichanzwa kuti zvakamira sei, namba dzedu dzefoni muchatora namba dzedu dzamanager, tichinzwa kuti pane zvakwanisika kwanika here makasununguka uya muchitoro panapa, asi kuti zvese ndozvigona ati ndine mari yakawanda handina, ndinoda kuti upenyu hwako uve nokubatsirika kwakanaka, usazvifunge ende izvozvo zvise muruoko rwadzimu naMwari. Ende Mwari kazhinji chandoziva chekuti ukuona wapinda panguva dzakadaro pamwe Mwari akatokujambisa mutsaona dzavafanira kusangana nadzo kana kutora kuno dai ungosipo pamwe pane mukadzi waifanira kudana yanga nechirwere cheHIV, saka Mwari akatokutizisa ikoko kunzvengesa kuti akuise kuunakwa izova history muupenyu hwako kuti inini ndinokore rakati ndakambogara mujeri ndisipikira mhosva ndisina kuita zvinowanika. Saka ndinoti Mwari akuropafadze, Mwari akutungamirire ende uyezve usanyanya kubatikana nazvo.
tinoonzwa kuti tichabatsirana sei saka kuti tizivane tifadzanewo. Ndinotenda ndina mashoko akawanda amene mukoma Robert mune mashoko hatitoti mukoma Simba back from college aiziroga neujera anonzi yakatambika jeri rinopera handiti ka right. Mukoma Simba tira kudai so makasungirwa muri kupi kweko mupurisa akasvika akati chii? Hapana mupurisa akaenda kaenda ndega. Makanzwa kuti mukutsvaka pandaenda ndega manamusu vandaendisa Gokwe mutongo wegokwe maimbogara Gokwe ako ndoune richinokuti okay. Makasonzi mhosva yenyu ndechibharo? Ndechibharo. Mwana wemamizere? Mwana uyu fesi yamutaisaisikachaizivi toizivi. Saka sei akazonanga kuti mukomana pana housemate akanosvika pamba pacho pahousemate. So ndakasanza housemate akazopenga housemate akazochema mukuti kanzi akurasika njere ndomaitikira zvikaita. Saka ndakangoenda kunoona shamwari yangu yaperekedza kuona housemate ndopanda angatoripo mwana wacho but andakutombomutarisa kana kuti shamwari yadaya nehousemate andakutombomutarisa kana kuti nditi ndakazomuisa mufungo ndozoramba achimuziva ndakazongomundira mukuti akutongo nditi akandirepa chete atotonga makore akawanda ndopanoenda kuprison 18 years kanzi 20 suspended 2 akadzika ndine 8 tikaenda kujeri tozobudisiwa gore rimwe rimwe. Hamuna mbotira kuita appeal? Takaita appeal zvakaramba kakawanda pana mbomiriwa kuti mapiwa aingoitiwa mapiwa but zvaingoramba tikazongobudawo ipapo mapiwa airamba. Handiti message yakasvika kwamuri kuno kujeri kuti munhu uyo akakunyeberai kuti ndakakurepai akati ndakaronda inyeba? Yakasvika asvika ndangozvinzwa ndakati haikuzvinda kutaura chokwadi chinhu chokwadi chakudii chakutaura tangotondizvita mwari tongoramba chingonamata kuti tese kuramba zviitira zvinoda kuti zviite. Pamakamuona apa kwamakasangana kwamakanzwa sei? Ndakangomuonawo ndakangonzwa hwasha kwekutanga but ndakazonoti kandisiyane naye ndakatomuregerera kundisiyana. Sa makakonvhitwa muri kuGokwe ndibva maendeswa kuprison iko? Ndakatonga ndiri kuGokwe ndikaendeswa kuHwawa. Ndobva kuHwawa ndikabva kuHwawa ndikaenda kuChikurupi maximum ndakandikagara stay kuti ndakazobva kuChikurupi ndichienda paCentral paCentral ipapo ndobva ndaendesa kuHwawa tadzora kuti kuHwawa ndiko ndikazobudira manje ipapa saka ndomamira zvikaita. Muri kujeri ndoziva kuti makatosangana nevamwe vakanga vakakonvhitwa zvichida vaine nyaya dzechibharo zvichida vaine nyaya dzezvimwe zvakasiyana siyana. Pane rwa makatosangana naye ivi musataura renyu zita achiriko kuti akatobuda akaitawo nyaya yakaita senge yenyu kuti akapomerwa mhosva yekunzi akabata chibharo asi achitaura shamwari ine handina kubata chibharo? Vakawanda vanakatora izvozvo kuti haina ndakutozviitawo ndakapomerwawo apa ndaitodana nemusikana but vanabereki vachona vakazonguti mukwasha uyu haana mari tikati musi mujeri vakawandisa noita izvozvo. Kumwe kwenyu vanhu vangabatsirike sei? kumakuti maikuti vanozongomuramba kumabudisawo nemapiusi saka zvonetsa mheti mukapaitawo sei but akatotongwa mukuronedza. Sa evidence yekukonvhicta munhu wekuti wakambata munhu chibharo senge tichirasa pakesi yenyu papaine mamedicals here airatidza kuti mwana wayo akanga atomborara nemwe murume kana zvakafamba sei tichirasa pakesi yenyu? Medical yanga iripo chitaura kuti no penetration no what takuzongotongo through experience kweta kutongo through experience zvakamboitika zvakadai. Koti ukwaiuya ani kuhama dzaRose? Akangoya Rose namai vake namenini vake uswa mutrial
ndovakangoya vakuchiti muchitaura naye Rose kwatita akati chii? akangokumbira regerero kuti haasi kuti ndinosimba pane zvandingakuitira ndingakukanganisira ndakati aiwa no problem ndakuregerera kwanzi sei ndakadoma ine kuti ndimakandakubata ndakatomboda kumubvunza ndikati usei wakada kudaro kuti zvangoitikawa ndizi kuti chichaitika tomatauriro akaita hayi kana muno kana ina achindudza nyaya chena nhasi mubvunzi vanokuti handizivi asi ndova ndakangoita zi ndondikangonanga ndizvo zvochaizvo madzoka toziva kuti kazhinji munhu akabuda handi musi wakauya domo zita renyu kunzi Simba uri kubuda muri kuhavo ndakanodaidziwawo nevamwe vakadaidziwa vachibuda wakawanda wanda akafara kuti ndimboindokasunga ndakafara chaizvo hama makadzibva matifonera ndafonera hama dzake dzinotapurepa hama dzakakutemberedza dzakanakirwa dzakanakirwa takatakura takaenda zvidudumba anditi muri kujeri vaimbokushanyirai vaimboya zvochikafu anditi ndikatimboza kuna mukoma wasimba mukoma makadi pamakanzwa shoko rekuti inini ndimakanga muri panze pakatanga kubuda nyaya iyi Rose achitaura paya kuti hainini munhu ndakamunyebera makanzwa sei? Ndakafara sindairwadziwa kuti munhu ari kutosevha nezvinhu zvenhema sei. Mama mukwanisa kumutsvaga here Rose kuti shamwari toita sei? Kumutsvaka kwakanga kusesaite zvaita kunge tine influence yatakumupa. Saka tangoti une nzira dzapinda nadzo ngazvirambe zvichifambawo seizvozvo. Anditi paakakufonerai munun'una kuti ndakuya kumba makanzwa sei? Ndakatozunzwa atobuda bhozi ndogara kuno ivanga akafonera wangu ari ukoko. Alright. Asi ndakafara. Anditi saka muri kumurongere munun'una kuti atange upenyu hwake 16 years dzakarasika pakashata. Tiri kutofunga nekurwisa zvinhu zviri mupipeline tamboona kuti zvinomira sei nekuoma kwakaita ikonomi dzedu. Zvinomukomasi matamzo paya muchitaura kuti pama muri kujera hapana mabasa emaoko amaita. Aiwa ndandamubvira ndamboshanda zvino. Aiwa ndandangogara ndasara ndakwanisa makore acho kuti ndinde kubasa. Kuzotanga kubasa kutanga kubasa une 2 years ndopaunozoitanga kushanda uchazvipikinesi apa ndaitori musickness ndabva kuchidikirasi saka ndaisingatoendi kubasa ndangogara chete makore 7. Zuva richibuda zuva rese makangogara? Zuva richibuda zvakadoko takangogara zviri hapana chimutaita. Tinonzwa vamwe vachiti vakaburitswa senge maburitsiro amakaitwa aya ngatiti vakapara mhosva kana kuti havana kupara mhosva zvati havapedze kana 2-3 weeks kautoziva kuti adzokera tasangana nevakawanda. Vanenge vatongwa makore mashome kuti vanenge vangoto 2 years idzodzo vari kuchibig class vanodzoka vanenge vasingarwadziwa naro. Rakakurwadzai? Rakandirwadza. Saka vanenge vatongwa makore tanga kuti D, C, B kudzoka kakashoma haatodzoki asi aya vanongotongwa kamadhiri madiki vaya vanoita makore kufuridza. Anditi saka izvezvi muri kuplana kuita semukoma chamungade kuti muri Zimbabwe ikubatsirei nacho mutange upenyu kuri kuti anhu akutanga panyowani kana pamakasiyira 15, 14, 16 years ago? Ndotongori pazero ndapekutangira pekutangira handina kutanga pazero kutanga uchinda ukwanisa kubatsira ukwanisa kubatsira kutangira pazero chete atorina kana kuti chandinazvo chamukade kuita ndinoda kuziva kuti chii? Zvakawanda zvino zvokuti munhu wacho anenge ada kubatsira nechii zvese zvoenda kuzviita zvese zvoenda kuzviita handingashauri kuti ichi asi kana munhu akati aiwa ndine chakada chada kuti uite zvitodi zvitongotenda nezvozvo bcause ndingadhikilia ndoda chakadai munhu wacho kari kunhu asina ichocho saka ndine chakadai ndoda kubatsira chakadai handongotenda zvandingabatsira nazvo. Pamangana ujeri mami nemuri pai? Ndanga ndikasiya mwana nemwedzi 1 kuberekwa. Mati mamona kubva zvamakadzoka? Ndakamona. Makanzwa sei muchitanga kuita ukuru kuti mwana wenyu akura kudaro? Aimbouya here muripo? Mwana wangu ndakatenderwa. Okay. Ndakatenderwa ndakatomona pandakabuda ipapa pandakatosangana naye.
makatanga kutaura nyaya yekuti chinyi mwana mukomana kana musikana musikana nangutaura unaye achitongosa vangasingandizivi ndisingamuzivi kuzi ndingasene mudzi wangu mudzivo kuti handoti ndivakwavo chichichichi chinzi ndo mwana wacho ndangatainokoreti ari kuenda kuchikoro ari kuita ando chikoro kutanga grade 1 ari kuendeswa namai vacho aiwa ari kumba wanga ari kumba akasiyiwa kumba kwei akasiyiwa kumba madirira aya zvinotenda handizivi manje ipapapa kuti ndamboona fonenyu isingamire kurira makasununga here kupa vanhu nhamba dzenyu kana imukoma wenyu kuti vari kuda kundibatsira nechavainacho vandibatsire kwete vari kutanga kubvunza kuti simba wakasungwa sei kujeri kwangu akaita sei asi anofona achiti simba inini ndinonzi Robert Apfumani ndafunga kuti ndikupo $10 yangu ndizvo zvochezvoizvo zvakamboshata izvo handiti saka taurai namba yenyu kana kuti mukoma ndo vari kuziva namba yacho ndizive musoro makatomutengera foni line nyowani handiti toda vanofona vachiti mukoma simba muri papi uyai mutore gumbezi rekufugai kwete vanofona kuti mukoma simba takakuonai patitituda mukoma simba takakuonai apa nyaya yakafamba sei nyaya maitaura maneta ndadiniwa manje handitika ichii namba dzacho namba i0783 996 299 ndedzokurodza zvakare 0783 996 299 simba rashe chadiwa handitika no tinotenda kune vari kuzvinzwira muri Zimbabwe vari muno nevari kunze vari kubatsira mukoma simba nhamba dzavo idzi kuti vaonewo pekutangira nyaya yavo makainzwa akasike kutanga makaitoinzwa vachiri mukati pasina pfungidziro kuti vachabuda vazobuda apa vaone chirongwa chakaburitsa vasungwa vakawanda wanda nhamba vakupai kana paine vanoda kubatsira vobatsira sekuru muchine mashoko amuda kuvhara nawo kana kuti simba wovhara ini mashoko ndinawo ini ndine chipo changu chendinoda ndibatsire mukoma simba but chipo ichi handisina chisamupa mhepo kana kuti ndangotaura chiti ndine chipo changu chandinacho chagara pasi kudare tione kuti tinomubatsira sei ndinotenda kuti kune vamwe vanodawo batsira ngatibatsirane ndo mashoko yangu handina mashoko akawanda ndinongoda hangu kuti kubatsira hakusi kuzvitutumadza anacho ane pondo ane $10 ane chito kubatsirana zviko zvanaka handiriyo tinotenda mukoma simba mashoko enyu ekupedzisira kumhuri Zimbabwe ini ndinongotendawo sekuru kanhengo vakataura kuti zviro zvifambe kusvika pazvakasvika iyo mhuri yeZimbabwe inotoziva kuti handina chandinacho vanokwanisa kubetsera nekubetserawo nezvavanokwanisa nazvo izvozvo kutangira ipapo kuti tichienda mberi ndo mashoko andinawo handiti mukoma wamukoma simba handina hangu zvekutaura asi kungotenda wese akapatisipeta panhauyo kusvikawo yapera tinongotenda handiriya pakanaka pakadii Rose ndiri right nini kuri sei kwabhiwa kuri nani kuri sei upenyu kubva patakapedzisira kuona handiti wakugara kupi manje masana South Africa ndokwawakati ndimbonoona kuti zvakamira sei handiti ndichirimemba paipa wakauya kuna sekuru wakanga uine dambudziko ngatitire satanism wakanga wapinda nekuda kwezvirodzero zvakasiyana siyana zvapapi zvinezvi zvakapera handiti hapasina dambudziko hauna zombodzokera here kuBotswana makaonana here nemunhu uyu kungoona kana kungomuona sezvo ring sezvo pandaidza manenge maigara padhuze nepadhuze makataura mese kwauri kunyare kuonai Rose hata naitaura sezekuru kuti kana vanhu vapo vanenge vakunyara havachatida kana kuti tarisa haiso nyaya yacho saka uri kunyarei nei
zvakaoma sekuru. Handiti alright Rose, Simba akabuda. Simba ndakanzoti akabuda. Ndichiremember pai unenge wakati Simba wakamendesa kujeri nekuda kwekuti munhu anga asina mwakawo zvai. Handiti ndio ndichiremember pai wakabuda uchiti no ndiri kukumbira regerero. Saka wakazvipira here kuti musangane naSimba mutaure? Ndakazvipira. Mashoko auda kuudza Simba ndayapo kana muchinge maona? Mashoko andingakwanisa kumudza achinge taonana. Ndinichaziva zvekutanga, ndinichaziva zvekumudza. Ndikwanisa kuti ndimataure panguva inoyi. Handiti ndamudza sekuru achiti apamwe Simba anogona kuti Rose tichingoroorana sezvo mhuri yake paipa yakabva yaenda. Izvozvo hazviiti. South Africa wakaroorwa? Aiwa ndina zvangu. Saka mai handiti mashoko angada kusitira kuna sekuru kusvika ndisvika muzanhasi ndangotendawo sekuru yangu pasina chandinacho patenda nacho ndakungotendawo tenda sekuru pane zvese zvakandiitira nekunichengeta mazuva anaigara panapa andingada angosvika ndakachengetwa kuna sekuru achindibata zvakanaka semwana wavo kudzamara angu ndazodhisaidha kuzvirumura ndega kuti asekuru ndakumboenda mbotsvaka basa ndisarame ndiri panapa zangu ndangutenda nasekuru ndozoti rimwe mazuva achaita ndingatsa kuatenda mashoko angarutwa nasekuru. Ayo pakanaka.